celebration yakaitwa nevanhu last week vachiti Jesu wamuka, Jesu wamuka. Kuita survey yekubvunza kuti zvaamuka wamukirei. Tinova nelanguage yatagara tichiziva kuti wamuka nokuti ndiye chete mupenyu kune zvinamato zvose, ndo language inotaura vanhu. Ndiye chete ari kupruvha kuti ndiMwari. But Mwari vanoti language iyoyo patiri kuenda pamberi apa, kana vanhu vakasadzidziswa essence yeropa iyi, vanhu vanodhifitwa. Nokuti vanhu vanotsaka muri kumbopemberera kuti wamuka, saka zvine basa rezvo kuti wakamuka. Cheche saka kumuka takanzwa kuti vanhu vanomuka. Umwe anobva atokuudza kuti ingire hama yangu yakambofa sei yakazomuka. Saka what's unoona vanhu vanooma musoro how they try to defeat our gospel. But isu tikanzwisisa this revelation yekuti Jesu wakamukira kuti ropa rake ave a high priest, akapinda kamwe chete nekekupedzisira. Muprista aipinda gore negore nokuti ropa rembudzi raigwamba raipera. Jesu ari kunzi iye akapinda once and what for all, akabva apinda ndokupedza zvese zvainetsa, because tikasazvibata tinoramba chinyengerwa, because ndo pamunozoenda muchinosungirirwa matombo mumakumbo nechine zvichira zvitsvuku kunzi tipedze nenyama zvisingamboperi. Vanhu vachingofa nokufa negore. But tiine utiziro huri muna Kristu. Achinzi hariperi simba nokuti mupenyu ari kurarama. Usanetseka nezvawakanzwa zvinoshupa mumuri. Haleluya. Usanetseka nechivi chawakanzwa kuti hachiregererwi. Haleluya. As long ndatenda muropa raJesu, hatisi kuti vanhu ngavaramba vachitadza. As long ndapasi peropa reuye ari kurarama nhasi, chibayiro chipenyu chiri kurarama nhasi, ndakasununguka. Haleluya. Ndosaka tichiparidza vhangeri rokuti vanhu vatendeuke vauye kuna Jesu. Chaitika iko zvino ndechekuti chechi haichaparidzi nyaya idzi. Last week ndaitaura nyaya imwe, munhu akazondibvunza kuti zvakaipa here kuti vanhu varopafadzwa. Aiwa, isu unamatira vanhu kuti varopafadzwa. Haleluya. Every person anouya muno tinotoda kuti adini aropafadzwa. Tinotogomera timuno tinonamata. Haleluya. Icho ndo chokwadi. Imwe minamato ndeyekuti vanhu varopafadzwa. Asi hatidiwo zvakare kuti vanhu vazive Mwari nokuda kwokuropafadzwa chete. Ngavazive Mwari nokuda kwokuti vakafirwa pamuchinjikwa, ropa ndo rakavasunungura. Haleluya. Nokuti munhu akaziva Mwari nokuropafadzwa chete, achamuramba musi waachaomerwa nezvinhu. Zvino yedu yokunamata haina basa kuti zvaoma kana zvanaka, ndeye kuramba tichienda mberi. Haleluya. Tichirwa nezvinorwa nesu, tichirwa nematambudziko iwaya anoda kutinetesa, tichirwa nezvinoda kutishaisa kurarama zvakanaka. Haleluya. Asi tiine chokwadi. Haleluya. Zvinobatika here vana mai pazuva ranhasi. Saka ropa raJesu ndo rakadzima ugwaro rwese. Kana pane zvazvakanyorwa against you sezvinotaura shoko raMwari, ropa raJesu rakadzima. But kudzima kwaro, vision yandadiwa naMwari ndeyekuti ndikauya nependi panapa ndikadzima pakanyorwa ikaomera iri yeblack, hatichatozvioni. Haleluya. Now ropa raJesu rinodzima zvakanyorwa against you, zvorega kuoneka asi rinenge riri benyu. Ukabata unonzwa kuti ichipo, yakafanana nependi iya isingaoni. Ndo zvaitaurwa naMwari when I was studying. Mwari vachiti the reason why the blood of Jesus is still alive to deal with every situation, richiri benyu kuti iye mupenyu. Mwe raidzima roma rogwamba rake rinodzima asi richiri benyu, rinobatika nokuti iye mupenyu spiritually speaking. Haleluya. Ndosaka akamuka. So next time paunonzwa vanhu pavanokubvunzai kuti munopemberera Jesu kuti akamuka nezuva retatu, chikonzero chacho ndecheicho kuti akamuka, vaudzei kuti ropa rake kuti rirambe richitaura kwatiri kusvika nanhasi, nokuti chipenyu chinoramba chichirarama. Chitaure. Haleluya. Chakafa chirarami. Haleluya. Chafa chinofanira ropa racho, asi chipenyu chinoramba chichitaura neropa racho. Haleluya. Saka iye ndoda kuti ndikutsanangurei sei akambofa akamuka. Now aifanira kuzadzisa murayiro wokufa kwemhuka. Saka it was symbolical kuti iye afe semhuka. Vanhu vati azoshuwa afa, ndosaka asina kuita zvoku vanhu vanoti akaurayiwa hongu pakutaura kwenyama, but iye ndiye akapa mweya wake. Haana kufa zvokufa semaurayirwe aiitwa vamwe kana mhuka. Paakafa pamuchinjikwa akatoenda pamudzi wenyika. Ndeimwe dzidziso iyi ndokunosunungura vamwe vakatapwa, ndozvinotaura shoko raMwari. Paya pamunonzwa Bhaibheri chiti Jesu paakamuka
pakaonekwa 5000, pakaonekwa 500 men and women, vamwe vakanga vachifamba-famba muguta. Jesu paakafa akaenda neauthority yekuti vanhu vanga vakasunga mukaptive iyi. Now Satan chindipa makey death ndakutransfer each and every person kumuendesa kuparadiso. Yeukai Jesu asati auya zvaitika munhu wese paaifa hapana anga ari mukastodi yaMwari, vaichengetwa kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi Jesu paanga ari pamuchinjikwa anotaura kumbabva kuti nhasi chaiye uchava neni muparadise. Saka akaenda ndokunotransfer vose vainzi vakarurama vanga vakaitwa kept in a certain place kuendesa kunzvimbo yokuchengeterwa inonzi paradiso. Haleluya. So pakaitika resurrection yokumutswa kwevamwe vakatoonekwa naye. Saka anga asina kufa zvokuora. Paanga ari muguva imomo vanhu vasingamuoni, he was very active doing business of God. Haleluya. Praise God. Haleluya. Kureva kuti akaita symbolically haana kufa ndobva anetseka mweya wake wangodzungaira kutoita sei. He was there preaching, taking people, kudambura zvisungo, achienda nevanhu kwavaifana kuenda. Kuti iye mupenyu pakushayikwa kwake kufema kwemuviri, iye akaramba ari mupenyu, asi sokuri aifana kuzadziswa kuti aonekwe sechibairo. Saka Mwariwo vanoda kuti tishandise mashoko ekudeclare nokupronounsa zvakaitwa naKristu pamusoro poupenyu hwedu. Saka pandinonamata ndichitaura ropa raJesu, ndinofana kutaura kudzima kwarakaita rugwaro zvinhu zvose zvinopomerwa muupenyu hwangu, zvinopomerwa mumhuri mangu, zvivi zvandinopomerwa zvakabviswa, zvese zvinonzi hazvibvi, ndinofana kutaura nemasoko omuromo wangu. Tisumuke netsoka dzedu, toda tisumuke netsoka dzedu. Wanzwa irori soko irori, ende apa mwakasike kutanga kunzwa, uye haisi nyaya yokuti hauna kumbonzwa nezvaJesu, but kunamata kwako kwakuri hesitant because wanga uchifunga kuti pamwe hazvishandi, pamwe ropa raJesu harishandi. Ndinoda kukupa mukana masikati anaya ekuti uzvikomite, nokuti kunyange ukataura tikati let's pray and declare, kana wanga usati wapa upenyu hwako kwaari kuti uinde pasi peropa iroro, zvinogona kusashanda, kwete kuti hazvishandi. Regai ndikupe example. Exodus chapter 12, Mwari anotaura nevana vaIsraeri kuti isai ropa pamalintels ataionesana last week here, pamadoor post enyu pamusoro nepazasi. Kana mutumwa wokuparadza kana akupfuura, paachaona ropa acharega kudestroy. Now zvazvisina basa kuti ndiani, munhu wese akanga akaisa ropa pagoni wakanga achifukidzirwa. Haleluya. Wakanga achichengetedzwa zvisinei nekuti ane zvivi here kana ndiwana Israel. I hope kunyange nemaEgyptians vamwe aiviwo shamwari dzemaIsrael vanenge vakatokopawo nyaya iyo, vakatopona, nokuti yanga iri nyaya yei yeropa. Saka ndiri kuti kudini nhasi, hama dzangu, ndiri kuti pamwe wanga usati waenda pasi peropa, ndo chekutanga. Iye zvinoti ane ropa rinotaura zvakanaka kudarika rezvipuka. Nokumwe kutaura ndiri kuti unonzi kutendeuka kuya kwati kuti munhu utendeuka una Jesu, hongu uri kutendeuka uchisiya zvivi, but kakare undichinda pasi pecovenant yeropa raJesu. Haleluya. Pamwe uripo unoda inhangu ndoda kudanisa ndanamata, ndibatsirei kuti ndipinde pasi pesungano yeropa iyi. Uripo kana uchinzwa kudaro, ndoda kuti ungosumudza ruoko rwako uri kuti haiwa ndoda kupinda pasi pesungano yeropa raJesu, ndizvipe nokurevesa. Madhimoni asawa nesimba, mweya tsvina asawa nesimba. Haleluya.